Another sad news dzotambirwa neruzhinji rwenyika yeZimbabwe poziviswa maererano nechiitiko chekukariba Lake Kariba issue inova kune tsaona yakaitika yebhoti. Poziviswa pakusecha kwanga kuchiita vanoona nezvemumvura vanga vachitsvagirudza apo vachibatsiridzwa nemauto emunyika yeZimbabwe apo pauya vanova Lieutenant Colonel Joseph Muchechesi, commander of the Boat Regiment, avo vari kutaura vachiti iko zvino zuva ranhasi remusi wa 15 August 2026 vabatsira vanhu vakwanisa kubudiswa mumvura vanosvika ivo 22 kuti nhamba yemabodies so far recoverwa kumvura uko aakusvika 68. So far today we have managed to retrieve 22 bodies. And the rescue operations still going on. Sangana kwataita zvakare pano paYouTube channel yenyu yeHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe tichiti kana pane vachangosvika ndiwo mukana wekubaya pakanzi subscribe nekutena notification bell kuitira patichauya nenhau idzi dzakasiyana-siyana unova uri wekutanga kusangana nenews dzatinenge taisa. So today another heartbreaking update has emerged from Lake Kariba following Tuesday's very tragic. Authorities have confirmed that 22 more bodies have been recovered near King's Camp, bringing the total number of recovered bodies to 68. Lieutenant Colonel Joseph Muchechesi, commander of the Boat Regiment, confirmed that the latest recovery as search and recovery operations continue. The recovery bodies will be taken to Kariba District Hospital mortuary as authority continue with the necessary proceedings. For family who have been waiting for news about their loved ones, this is an extremely painful moment. Each recovery represents a life lost and a family facing grief. On the subject date, that's the 11th of August. And the distress call came around the 13th hours. And thereafter, I quickly informed my other joint operation committee members. Then I quickly deployed my 18 divers. Then the police also, their divers were in Chirundu, and they uplifted the site, and the police deployed 12 divers. We had also 2 divers from the local community, so a total of 36 divers were deployed for this operation. And I also provided 3 rigid boats, which are very fast. And since we got that distress call around the 13 hours, we reached the scene area 30 minutes later. Focus now remains on continue the search, supporting affected families and establishing exactly what happened. There is also a growing call for a full and independent inquiry into the tragic. Such an inquiry should establish the fact, identify any safety concern, and determine what lessons can be learned. At this stage, it is important that people avoid speculation and allow the relevant authority to provide verified information. So what happened on Lake Kariba is a deeply painful accident, and the thoughts and the prayers of many Zimbabweans are with the families affected. May also those lost their lives rest in peace, and may their family find strength and comfort during this difficult time. As the search and recovery operation continues, we continue to follow tichikupai nhau dzinenge dzichiitika naui mukuziviswa kwayo ndo mukuziviswa kuri kuitwa nemukuru wemauto wamanga muchiona achitaura vanova Lieutenant Joseph Muchechesi, vanova vanga vachitaura pamusoro pekubatsiridza kwavari kuita panguva nenguva. So kwavari kuti ivo vachange vachiramba vachitsvagurudza mabhodhi, asi chiri kuita kuti vasanyanye kutora nguva vari mumvura inhau yekuti nguva iyi chando chakanyanya, saka vanova vanoswima madivers acho haakwanisi kutora nguva refu vari mumvura. Asi tinotenda nebasa ravari kubata, tichichema zvakare hama dzabuda mumvura umu, dzabudiswa mumvura vakashayika, tichingoti rest in peace. Zvinhu zvinorwadza
zvakaitika apa. Ndidzo nhau dzataya takabata, ndiyo news dzataya tinadzo pano paRail Networks patinokuigirai maupdate ezvese zvinenge zvichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe munzvimbo dzakatikomberedza. Ndicho chimwe chechiitiko chikuziviswa chaitika kuKariba, uko kuri kuziviswa kunzi so far vakwanisa kuita retrieve mabodies anokwana kuita 22 zvaita kuti zvigokwidze namba kusvika pa 68. Ndidzo news dzatinadzo pano paYouTube channel yenyu.